makamugadzira kupi? Street, it was our street music, part of our street music. So chaitika. Influential area inenge Mbare ino. It's like kwafa tsotsi. Zakatika kunama kwa police. Okay. That song was created ipapo the moment yakafa police. Alright, saka imimi party yenyu pakugadzirwa kwa Sauro, imimi penyu ndepapi chacho? Kuti timumanikidzire kuti aziye status yake kusvika pakurapwa kwa Sugar. Alright. Sugar ya Sauro yakatanga iri chigunu 1 cheku left chachiri black. Okay. Later on vachazoita blister. Tagara tese pasi takashaya kuti toita sei nemunhu. Okay. Ile gausa zvakuda Mwari mukati ndipo akazoenda kwa Magaya. Okay. Tikatasa 10 years back. Takatanga tichimba tese nemuromo timba. Patakakura tichitambura vanhu vazhinji vaitipikisa. Alright, maitoimba naSauro. Iri influential area music. Tikangoti yanga isati yana zito kuti simutanzo. Okay. Yainzi chi patime yacho? Patime yacho. Yainzi our own tingoti our own music ngatizvifadze boys ngatiimbe zvatinoda. Zvamunoda ere trying to reject all the ana John Chibadura ana Alezele na Didembo. Okay. Titaura kuti boys isa atingateresa ngura. Let's be creative. Saka imimi munonzani panyaya dzemumhanzi dzacho ne? Inonzi Shinga yachikomba kana kuti Mabhavha. Oh, Mabhavha. Alright, so right guys, kapanapa ndina mukoma wanonziwo Mabhavha. Anditi Mabhavha toda kuti vambotipawo mabhazi awo timbonzwa kuti ndizvo here zvauri kutaura kuti vaimba naSauro. Anditi chimboti kandirai tionewo mabhazi enyu mashomo. Manamba anokuimbira nini chamari? Ndokuimbira ekudhara. Sauro akudhara. Enyu mimi. Angwe nini? I was not a singer with Sauro. Okay. I am the one who was influencing Soldier Love to keep on singing. Ndimi makamupusha. No matter asina baba asikazive kuna mai kuna hanzvadzi, but we present kuti isusu chamari we are one family, tiri conquering family. Alright. Chimboroi tone mabhazi aSoldier Love. Patakakura tichitambura vanhu vazhinji vaitipikisa vachingoti mwana uyu anozviitisa. Nguva nenguva panga pasina picture. Nguva nenguva pasina lecture. Nhasi ndawana rugare. Alright. Something like that. Manambers esayaiba. Ndimi maimupusha. Chimpusha chi asina backup akarwara kusvika pa dead end. Conquering family vanhu 5. Okay. Virus saiba bashari. Inini Mabhavha, Muzaya. Okay. Diva Msoja. Okay. Na maimishi mukadzi wamana noti mana. Okay. Ndati ngagumbeze Soldier Love arwara serious tisikazoti chi. Okay. Apona ndo pakanoimba kuti vachindipasadza nematemba nekuti ndakafitwa nemarong. Okay. Saka imimi ukama hwenyu naSoldier Love anditi pakazoita rise to fame ukama hwenyu wanga wakadi naSoldier Love aiva munhu here wekuti maikwanisa kungosvikira kana kuti nekuda kwefame ukama wanga wakuita uchikanganisika? Nometa ari kugweru pastage isi ndanzo ndakangosvika ipapo ichipera inzwa inini yatotanga. Alright. Vangaenda naye kugweru vachisina basa vane basa tisu conquering family takutodzoka tega. Alright. Semaplace izvo zvaakati achitora chibhenzi chake muHarare Gardens akaenda navamwesa naChipaz achingopiwa maki chete inzwa inini tatatu mbenzi. Vamwe vese ana Chipaz vachisina basa? Chipaz kudhara iwazi. Alright. Ndatowondonga Musambo. Alright. Chipaz ndiye ari kutoungundo. Atowondonga Musambo yedu ezimdanzo. Vapana vadiki vakawanda vatode kutomuona. Alright. Panongoti silent killer, ipanoti killer T, Kina, Mr. Mbare, but Soldier Love natawanda mabanditi. Amai vake vasina kana chekuta. Tamutenga tubhutsu twepingi kumagaba kuti apinde mustudio kunorekoda. Ndiani? Tawanda mabanditi. Sekalazi. Vatazovasanganisa paparongwa dhiri rekuti ngatipandukirane mabanditi neconquering family but chiri chinhu one wakatasa on the ground. Saka pepe pavaiita sevari kurwa yaitova metse yekupusha maweksi. Kudzosa mari mugeto. Okay. Papasina hondo yaitoitika. Papasina hondo vanhu ndo vaizoita hondo social science in tricks dzaitwa pepe. Okay. Papasangana ma-street wise asikadi kuzoenda asina mari. Vaitoda kuti make sure kuti pavanosangana vaifanira kutoenda nebhegi. Vaitongoenda mari chete paSoldier Love vaenda mari. Alright. Aiwa guys, ndofunga mangozvinzwira panapa a brief kubva pana mukoma wangu panapa vari kutaura kuti aiwa conquering family takanga tiringoripo 5 saka muchiri makabatana here.
kana kuti aikubatanzai ndi Sauro. Aiwa tisati kuti ana Sauro vaitotera isusu patiri ndo pane vanhu. It's like inini I'm too influential. Hapana siti ndofamba isina vanhu 10 vanondiziva around this constituency. Serious? Zokutozikanwa zokurevesa. Ndotoitire zvese Mabhavha world. Aish. This is my world. All right. So kuti vanogona kutoconfirma zveshuwa kuti this is your world. This is mine. All right. Kana ukaenda kwa Mabhavha ndekupiri kwa Plandu. Unozwa nzenda so ukaenda flyover kwa Mabhavha ndekupiri unozenda so. All right. Saka manje nezvakuitika zvezvo vana vacho vese vangoputa chinonzi Kristu dombo. No. Takasiya achiriputa because firstly you turn homeless. Second you become illiterate. All right. Saka we shall overcome kubvuta zvinhu zvedu kubva kune maflyby. Okay. Tichirejecta kuiswa tsono dzavo kutongwa neminority. Chairman achirara kumarondera achimuka ari kumbara achiti inzwa inini. All right. Ndosaka muchadhakwa neKristu moita homeless and you become illiterate, you overcome to rule you. Aiwa guys, ndofunga muri kungozinzwira tirimo mugeto kama tiri kumboongorora kuti zvinenge zvichiitika. Aiwa panapa ndina mukoma wangu ari kuclaima, he is claiming that vakanga vari his part and parcel ye-conquering family. Vari kuti ivo vanga vari ngori 5 including the late our legend JAH Love. Aiwa tinotenda nemukana wamatipa kuti tinge tiri tinongokurukura. Ipapo ndotenda zvakanyanya. Asi kuna diki vari kuuya vachiti vanoimba. Mastudio macho nezvinenge zviitwa nana Chipaz was already rejected. Munhu aiuya by force kuti inini handindatindisa matiketsi. Aita tumakaunta twake tusingaenderani nevanhu vemugeto. Tazozviona manje vatazozviona kuti aiwa munhu is dressing with our mind, gentlemen. All right. Saka JAH Love munhu wekuti yoyochi vanhu vaimuti chimugunduru nekuti munhu akatiza pamba court of force ane 4 rooms cottage. Okay. Akadya mari yemusoja nemari yemunhu wecity council. All right. Vanhu vane property same minute. All right. Vatiza kubva ikoko bvatanga kugara kuchi kwamadhobheni uko kunonhongwa kunotengeswa minyama. Ndo kwakanowirirana nana Changara nana Ndundu. Rasta ranga riri kutenga nekukumbira. Okay. Isirakere apa ndira Ndundu ane family yake yese nerasta muraini munomu. All right. Ndonga rasta yasoja ravaidzika apa harisi rake. All right. Samuna azvibaye majekiseni eshuga pese pairembedzwa matrauzi nevanhu vabe kukopera magaro asoja vanenge vakurwadza ne3 injections per day. Hai, muri kungozinzwira kubva kune vanoti ivo vaifamba naJAH Love. Aiwa, tichitendera mastreets tichiona kuti chii chiri kuitika, tichimbonzwa nyaya dzepageto. Romango Saint necrew tichiti much love. Enough respect.